Chatunga Mugabe akarova Sulu Chimbetu nezuro rokutanga chafa achibva amusungisa zvichinzi uzvambukile vachireva Sulu. Sulu akasungiswa Chatunga akadiscover kuti Sulu ari kupfimba mai vake pane ma11 mamessages ari kutotenderera all over social media. Saka Chatunga apindura nhasi achiti Sulu rimhata mameseji ako ndinawo ese. Dzikama mufana wewe wautambira kunonyudza siyana namai vangu usaite yauda kuita iyo. Asi vazukuru vambuyana ndavataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Aripo mumwe munhu auya akati Chatunga Mugabe calm down, haupindire nyaya dzevabereki. Momzi havasati vati okay chilla down mufanhami, ndopaucharambidza mai vako kuita mufesi wavo here? Vanhu ava vakazodanana unopashaya pekugara. There is nothing wrong with what Sulu Chimbetu did here. He likes your mother period. Ndozvataurwa nemumwewo achiti aiwa uri kukanganisa Chatunga, chingosiya munhu atora. But Chatunga ari kuzviramba ari kuti iye handisi kudzora tsvimbo nekuti gudo rabata kumeso. But pane mamessages ndascreenshota muchaona pachitaura Grace Mugabe naSulu. Panotonzi Grace paanobuda achitoti who are you Sulu, achiti ndini Sulu wakachimbetu wakachopa. Saka Sulu ari kuti iye hapana chamunoda here momzi, birthday yenyu yapedyo. Panotiwo iye Grace Mugabe achiramba achiti aiwa usazvinetsako kangonditi birthday unenge wagona. But Sulu pamameseji acho ari kuenderera mberi achidedza kuti filai free zvenyu musatye, chero chamune muchingoda ndokuitirai. Sulu azoenderera mberi akati makanaka zvisingaite. Grace akati iwe wakutambira kunonyudza inda wachida kuita kufarisa kudai Sulu akati aiwa musatye ndinokufarirai. Ndopazonzi naGrace asi unoda bhona here? Sulu akati aiwa ndisi kuda bhona, ndichazokudzai nguva kana yasvika. So ndo zviripo, ndo nyaya iripo guys. Handizivi kuti mambaona here mameseji ari kutenderera all over social media. Munongoziva mega Chatunga ndiye anenge ane musoro unopisa. Saka ari kuzviramba ari kudedza kuti uruda kuskodya pfuma yani yedu isusu mhuri uchida kuuya pana uchiita sinonzi kuda mai vangu, hapana zvakadaro. Thank you so much.